Yes. Wewe haupo. Juma kana watu wako man. Ndiripo Sekuru makati Sekuru. Baradani babanzi. Wakati kumba uko. Kumba kutreni Sekuru amino kuno kumataya. Apa ngana kuchemera nkani ngono. Nawaenda kushedzera muzukuru inyaya diki. Inotenda. Nkane ya kulewa kuti vantu akubakubiri vale ananga tapatiyo kwa sala nangu amabigeti. Kwa inyaya yekutaura kuti vanhu vaiba mari dzevazukuru vari kunzi vaisenda mari. Vanhu vaiba mari vabatwa. Kwangosara vamwe vane zvitupa. Saka ndinofuna kuti muwerewe padecha vantu vese padziko vachimva kuti kuna naturani noanango kansikana naunango rapazi anango madzina acho namafesi acho tiaika pamene pa video rimene. Saka nhau iyi toda kuitaura pajekerere rwenyika ruzhinji rwevazukuru vasekuru kuti nhau yanatulani vaisenderwa manatulani neumwe musikana neumwe wake inoda kubudiswa pachena. Vanhu vaibira mari vanasekuru vakabatwa vanhu ivavo. Munango yangana marasta aita kuti akagadzira Facebook ya Sekuru Tasvu. Uya muzukuru yanga ine rasa wewe aitotaura nawe kuti akagadzira Facebook ya Sekuru Tasvu. Saka anango ngani enda kureva anango angazaone ine ndaima nakanengo. Saka kune vamwe vazukuru Sekuru vari kukumbira kana panguva yekuti muchazovaona vari Sekuru Tasvu naSekuru Kanengo. Yanga iri nkani imodzi yataifambira. Yanga iri nyaya imwe chete yekuba kwaita Mbavha idzodzo mari dzanaSekuru. Nawo kuti patana chito pamodzi. Kwete kuti Sekuru Tasvu naSekuru Kanengo vanobata basa pamwe chete. Uyu apata kwache indipata kwangu. Sekuru Tasvu vanobata kwawo kuMebhorini, Sekuru Kanengo vanobatawo kwawo Wamheno ndikupi uko kwanoshandira. Ndo nhau irikutaura naSekuru kwamuri imimi vazukuru. Kuti nkani vantu ava aibera ine achibera uyo adabera vantu adavanyinji. Sekuru vari kuda kukuzivisai kuti mari dzaibiwa neMbavha idzi vakasikabire Sekuru Tasvu chete. Vaitobira Sekuru Tasvu, Sekuru Kanengo nevamwe vakawanda vavasiri kudoma nemazita. Apa adapezewa ana marinya ate 20. Izvezvi akawanikwa aine malaini masim card anosvika kuma20. Saka nkani ndifuna kuti mumve kuti imwe anyinji inde vachiti kana mufuna kuti gare kwaine yapa maita video call ndiyangane tipite ntchito. Saka Sekuru vari kuramba vachisimbisa kwamuri vazukuru kuti ndosaka ndichikuudzai kuti kana muchida kusenda mari musangosendi mari, fonerai Sekuru Tasvu nevideo call. Moona kuti ndiwo Sekuru Tasvu here muchivaona pavideo call, kwete kunzwa voice, kwete kuona chimufananidzo chipicture chete. Munotaura nawo Sekuru Tasvu nevideo call moziva kuti ndiwo mozosenda mari. Zvitove yake ndiyo nhau yamuri kutaurira mimi vazukuru kuti chinyatsopaongorai kuti kana ndichikuudzai kuti nhamba dzangu idzi makadziona dzichiramba musazoise mari pane nhamba dzinotaurwa naSekuru munobirwa Mbavha dziye dzabatwa izvezvi. Shabu. Muzaziona mavideo mafoto machanjani pa pesa pa YouTube pa Robert Mugabe pa Facebook pa Twitter zvese. Sekuru ari kukurudzirai kuti murambe muchivatera Sekuru Tasvu vazukuru, musaore moyo. Zvakawanda muchazozvona mberi Sekuru apa wangokutaurirai pane zvakaitika, asi mafesizi eMbavha idzi achanga achizobuda pachena pane pese pamunowana Sekuru Tasvu. Dzamara vozokuudzai zvese zvavakaita, idzo Mbavha dzega dzichitaura dzega pachena. Chabu. Ndada kubvunza tete Robert penangona mafara. Robert kana uine shoko naSekuru. Ndada kubvunza Sekuru kuti kwasara mazuva mashoma kuti tiende pazororo rekisimusi. Vamwe vazukuru vari kuti tiri munzira tiri kuuya. Toda kubvunza kuti Sekuru musi uyu vanenge vachishanda here, vanenge matara ariko here? Ine ndikuvhara rini nyaya holiday. Sekuru havavharire holiday.
ndavhara November isingadone mdzimu. Sekuru vakavhara November mwedzi isiri mwedzi yemidzimu. Apa ndikushanda pesa. Sekuru chipatara havavhare vari kushanda havana holiday. Urambona check office yamapurisa chivhariwa? Wamboona ofisi yemapurisa yakavharwa Kuti holiday. Aivharwe Sekuru paholiday Mbavha ndo padzinenge dzichichoka. Saka ine vese kushoka UK kwese kunze kwenyika uyai. Saka Sekuru ndopa vanotoshanda zvakanyanya nekuti vamwe vanenge vari paholiday vaya vanenge vawana mukana ipapa. Saka vese vari kuna naAmerica, Germany, UK, China, Australia. Asi kunyanya ma-emergency. Asi vanhu vanenge vachidiwa paholiday ipapa ma-emergency nekuti yanga iri nguva yekuti homwe yaSekuru yaifanira kunge ichizorora. Homa 150 kuseri kwa goronwe. Vema 150 muchasangana naSekuru muna January. Asi ma-emergency uyai. Ma-emergency wese we-emergency ngauye Sekuru havasi kuvhara. Zvitove yake. Ndofunga muri kuzvinzwisisa vazukuru. Ndongani yacho. Ndonyaya yachona kuti kune ma-150 ma-250 munozosangana naSekuru muna January. Ma-emergency zvichireva kuti ma-400 kutangira pa-400 ndo-emergency. Munhu uya Sekuru havasi kuvhara. Chau. Zvatendwa.